Mangwanani akanaka muri Zimbabwe. Tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe messages. Apologies kune avo vainge vachiti mic yainge isiri kunzwika zvakanaka. You can tell me in the comment section kana kuri kunzi you are hearing me very well. So message yandauya nayo yekutanga yakamira sekudai. So hanzi makadai zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Munoziva munhu kana ukangogara wabatwa nemweya wegodo, the next thing mweya unozotokubata kana kuzokugara unenge uri mweya weuroyi. Zvechokwadi godo ndiro rinozvara mweya kana kuti godo ndiro rinokoka mweya weuroyi. Inzwaiwo zvakaitika kuzonosvika ndichizoparadza marriage yebest friend yangu. Inini nebest friend yangu tainge tichigara tose muno muSouth Africa, then takabva tachizoroorwa nevarume vedu. Saka nevarume vedu mukoma takabva tachizoronga tikabva tati isusu semasingle mother, but isusu takazvitaura tiri tega, varume vedu vasingazvizivi kuti ndo zvatainge tadiscussa tikaronga. Tikabva tati taraone kuti takabva kumamarriages tisina kana chinhu. Sebest friend yangu uyo wandakazourayisa, iye akadzingwa nemurume. Murume akangouya neumwe musikana ainge atori mwana wechikoro, hameno kuti ainge anakirwa neipa mwana wechikoro zvekuti ungabva wadzinga mukadzi wako wawakachata naye. Saka vainge vaine imba yavo. Imba iyi vainge vakaita zvekuitengeserwa neimwe hama yemurume. Saka kana matitle deeds ainge asati atochinjwa, iye mukadzi ainge asingatozvizivi, aifungidzira kuti zvinhu zvose zvainge zvakagadzirwa. Saka akabva achizongoti one day ndokubva atoona murume atosvika neumwe musikana uyo ainge atori nepamuviri. Akabva ati ndinotoda kutoti unge uchitogamuchira musikana wangu uyu, but atova mukadzi wangu. Saka zviri kwauri kuti unokwanisa kugara panapa here kana kuti kwete. Sezvo tiri vanhu vanongogara vachinetsana, inini ndaita decision yangu yekuti handichakwanisi kuti ndirambe ndichingonetsana newe. Iwe unokwanisa kungoita yaunenge uchiita, ininiwo nemukadzi wangu ungotisiyawo tichiita yatinenge tichiita, because ndinoti kana ndikataura newe unenge uchindiitira mamutu. Saka ndaneta nemamutu ako. Ndava kuda munhu wekuti ndinokwanisa kumutonga, sezvo iwe uchiti haudi kutongwa neni. Saka it's okay, unokwanisa kugara pano sezvo hapana pandingazongokurasa, nekuda kwekuti inini newe takazvara vana tose. Saka zviri kwauri, unokwanisa kugara kana kuti unokwanisa kudzokera kumba kwenyu. Paakati koimba, handi takatenga tose imba, saka imba iyi iri kufanira kuti inge ichizotengesewa. Ndopaakabva achizofind out kuti hongu imba vainge vakaitenga, asi imba iyi yainge iri muzita rehama yemurume wake. Ndokubva achizongobvako kumarriage akadzoka asina kana chaainge ainacho. Zvose zvavainge vakatenga nemurume, motikari, mabusiness avainge vakatanga zvikangosara. Saka akauya aine depression. Pandakanzwa kuti ndo zvainge zvakaitika, ndakabva ndachizotaura namama vangu, vakabva vachizomupa mari, ndokubva achizoya kuno kuSouth Africa. Takabva tachizotanga kugara tose kubva tichiri kuchikoro. Tainge tiri vanhu vekuti taigara tichingowirirana and we were best friends. Saka akabva achizouya kuno kuSouth Africa tikatanga kugara tose. Then iniwo ndikabva ndanetsana nemurume wangu wandainge ndakabva naye kuZimbabwe, ndikamutorerwa nemuSouth African. Marriage ikabva yatoparara mukoma. Saka ndopa takabva tachizosangana nevarume vedu. Takabva tatoudzana inini nefriend yangu, tikabva tati zvitori nani kuti tinge tichitsvaka varume vekuti vanenge vatoriwo desperate, munhu anenge asiri weklasi yako, kuitira kuti kana akada kukukawadha akatanga kufunga kuti hausi weklasi yake, haazokukawadhe kusvika palevel rakadaro. But ukada murume wekuti klasi yake inenge iri padenga peklasi yako, zvinoreva kuti kunyange akada kukukawadha anongoziva kuti anokwanisa kungowana futi umwewo mukadzi anenge ari weklasi yepamusoro peklasi yako. Saka tikabva tachizozviwanira varume vedu vainge vari magarden boy. Ndobva tachizotanga kudanana nemaboyfriend edu, tikabva tachizotanga kugara kulocation nevarume vedu. Varume veduwo nekuda kwekuti isusu taiwirirana, vakabva vachizotanga kuwirirana vakaita mabest friends. Then ndipo patakabva tachizoronga, tikabva tati sawera vanhu ava vanobva kunzvimbo dzakasiyana, saka iwe uchienda
wonovakira somewhere else, then ininiwo ndichaenda ndonovakira somewhere else. Kukana tikazotanga kushungurudzwa sezvatakaitwa mumafirst marriages edu, tozvifambisa sei nhai Awira? Saka ndipo apo paakabva achizoti kwandiri, you know what, I have a plan. How about tikataura nevarume vedu tobva totenga mastand kudhuze nekuvillage kwedu, kana kuti muvillage kana kuri kunzi vakabvuma, kana zviro zvo zvavanenge vachida. Saka takabva tachizotaura nevarume vedu, ininiwo ndakataura nemurume wangu, then iye akataurawo nemurume wake. Murume wangu akabvuma, akatoti it was a good plan. Takabva tachizovakira kumaraini ekwedu, varume vedu vakatotama, vakabva kwavakaberekerwa vakataka kugara kwatakaberekerwa isusu, tikavaka dzimba dzedu mune zvakanaka. Life yainge ichitofamba. Saka friend yangu ainge ava kupota achiita mapeace job, akazoita sekunge ava kundivharira panze panhau dzemapeace job, because ainge asingadi kuti ndinge ndichizviziva kuti ainge ava kuita mapeace job. Apa mapeace job awa ainge aine mari, because aiti kana akaenda kupeace job aikwanisa kudzoka akabata kana 500, zvichireva izvo kuti kana akaita mapeace job iwawo ka5 pamwedzi kana kuti ka6, akazotogumisidzira ava kushanda 10 days, kuno kwekuti ainge achipiwa 500 rands a day apa achishanda. Saka aitoita achitomborova kubasa kwake. Ndikati saka munhu uyo ari kuita mari yakawanda kudai. And ndakatozvinzwawo by mistake kuti ainge ava nemapeace job awo ainge ava kuita. Zvinova zviri zvinhu zvokuti zvakabva zvandibata. Ndikati saka munhu uyu mumero kubva kudhara, murevi wenhema, anongonyepedzera sekunge ndinongowiriranawo naye, tinowirirana, but iye mumero. So ndopa zvakatangira ipapo mukoma, ndainge ndatova negodo mumwoyo mangu, because mari inochinja life yemunhu. Ndaiti kana ndikaenda kumba kwake ndinyatsokuona kuti zvake zvakarongeka, runyatsokurarama life yakarongeka, but ndichitarisa life yandainge ndichirarama ndaitoona kuti hakuna kana kwandiri kumboenda neupenyu. Saka zvakangogara zviri mumwoyo mangu, ringori bundu. Kumusha uko vakabva vachizotanga kutenga zvipfuwo, vakatotanga kutoita mombe dzavo dzakawanda. Apa ndichitaurisa inini nemurume wangu, of course taitengawo zvipfuwo zvezvo zvekutiwo shungu kuti tingaita sei. Pavakazonotenga motikari, takabva taona kuti tainge tatosara zvechokwadi, because motikari haiti no even any dream yekuti ndinganzi ndazotengawo motikari nemurume wangu, because mari tainge tisitorina panguva yacho iyoyo. Zvadaro mukomana ashe friend yangu akabva achizoti ainge achida kutanga project remabroiler kumusha. I discouraged here. Unoziva kana usina mari, shamwari yako ikauya kwauri ichikuudza kuti ndoda kuzotenga chakati, ndoda kuzoita project rakati, kuti unge uchimusapota munhu zvinonetsa, because unenge uchitya kuti kana munhu uyu ndikamupa support yangu anokwanisa kuzotobudirira kuburikidza nesapoti yangu. Saka zvava kutoitika panapa ndezvekuti ndava kutomudzikirira. Ndobva ndamudzikirira ndichimuudza kuti project yauri kuda kutanga hakuna kana kwaunombofa wakasvika kutambisa mari. What if ukahodha huku, wotenga huku dzako, then dzobva dzachizofa dzose dzisati dzatengwa? Haona kuti unenge watoita loss ipapo. Saka iyo akambozvibvuma akabva ati sezvokupfuwa huku zvine loss, kana kuri kunzi huku dzacho dzikarumwa dzose nenyoka kana kuti dzikafa, zvinoreva kutoti inenge iri loss. Ndikati iwe ngatitsvake zvimwe zvekuita, kana kuenda kuNamibia, because ndina sekuru vangu vari kuNamibia, toenda ikoko tonogara zvedu. Chandainge ndava kuda kumuparadzanisa nemurume wake, because ndainge ndakaona kuti murume wake iye anogona kuronga kudarika murume wangu. Saka ndakaona kuti kana akaramba agere nemurume wake, zvinoreva kuti isusu tichazongova vanhu vekuti tinenge tiri kumashure. Ende kana paya paushamwari, kana shamwari yako ikaita mari kukudarika, zvinoreva kuti iwewe ndiwe unenge wava kuita kunge kamuranda. Ukaenda kumba kwake anokwanisa kungokutuma kuti iwe ndiitire chakati, uchingova like kamuranda. So taiti kana tikaenda kumusha nemotikari yavo, ndaitoona kuti zvainge zviine kakuvhairirana mukati. You see mukomana. Saka ndakabva ndachizoona kuti munhu uyu kauyu ari kutoenderera kumberi, ndofanira kuti ndinge ndichimbomudzosa kumashure. Ini pandakamugadzira ndainge ndisina tarisiro yekuti kumugadzira kwandainge ndichiita ainge achazofa. Ndakangoendawo kumaprofita ndisingatoziva kuti mamwe maprofita vatori neunhubu hwekutoti unokwanisa kutoendako kumaprofita uchingofambira nyaya 1,
but wasvikako ikoko unozoudzwa nyaya dzakawandisa. Saka ndakati ndaenda kumusha nerimwe gore, ndikabva ndaenda kuprojekti kwake. Ndakasvika kuine ainge atova nemusikana webasa zvekare nemukomana, ndo vainge vachigara pamusha pavo. Vana vake vainge vachigara kumba kwavo vachichengetwa nevabereki vake. Tichazoona kuti project yavo yainge ichitofamba. Inewo ndainge ndava kuda kuitawo project but mari painge pasina. Saka ndakabva ndachizoenda kwamadzibaba, ndikabva ndachizonotaura navo. Madzibaba ava like munhu wekuti ndiwe kuziva, vakabva vati ivo vainge vaine friend yavo uyo aikwanisa kuzondibatsira, sezvo ndainge ndiri munhu wekuziva vaisakwanisa kuzondibatsira, but ipapo ndaingova nzvenga. Asi I think semunhu anoona zvinhu zvemumweya vanenge vainge vatozviona kutoti ndainge ndabatwa nemweya wegodo nekuda kwekuti friend yangu ainge ava kubudirira mune zvose izvo zvaainge achiita. Saka ndakabva ndachizoenda kuya mushure mekunge ndapiwa mafoni numbers. Ndasvika pamba pamadzibaba vakanditi ndinge ndichinotenga mazai 3. Vakabva vanditi kana watenga mazai awa 3 apo paari kuitira project ndoda kuti unge uchingonotsvaka pekuti unosiya mazai, asi mazai awa unofanira kuti unge uchimeka sure kuti unonomaviga muchirugu cheuku kana kuti padhuze nechirugu cheuku. Saka ivo vainge vakaita zvekuvaka ari matanga ende zvainge zviri very professional. Ndakabva ndachizodarika neko ndikasvika, musikana achinzi ainge aenda kunochera mvura, mukomanawo ainge atori busy ava kutovharira mombe. Saka ndakabva ndangoenda kuprojekti kuya ndaenda kuya ndikatarisa ndikati asi mazai awa ndingamaviga papi. Ndo pandakabva ndachizoona kuti painge paine rimwe zitende iri rainge rakangoita zvekungodhampwa, rakangoiswa padhuze nemadziro. Ndokubva ndapfekera mazai aya muzitende riya because ndora vakatanga kushandisa vasati vazotenga matende matsva. Ndikati iri hakuna anombofa akaribata. Ndokubva ndaenda zvangu komba mangwana acho makuseni ndakamukira ari makuseni because ndakanzi unofanira kuti unge uchimuka zuva risati rabuda, vanhu vasati vatanga kufamba. Saka ndakaseta alamu yangu kuma 3:30. Mukoma ndakapotsa ndarumwa nenyoka. Ndakangoti ndichingobuda dhoo rangu ndokubva ndatonzwa kushinyira. Koma ndakajamba ndikaramba ndiri zii, ndakapotsa ndatsika chiva. Handina kumboita basa nacho. Ndakangotsvaka danda ndikanochitakunyirira kwakadaro ndikati nemisheni yangu yandiinayo hapana pandikamboswera ndichiita zvekurovana nenyoka. Tichazozviona nerimwe zuva. Nyoka ndedzamwari idzi hadzifi dzakapera. Nyange ukachirova chiva ichochi mangwana futi unongosangana zvekare neimwe nyoka. Ndine uyo hutu ndakananga uko kumatanga kwefriend yangu. Ndasvika kuya mukoma ndakaona mhuka yandisina kunzwisisa. Wainge wakaita kunge mupurwa uyu wainge uri paya apo pandainge ndasiya ndakaviga mazai angu. Ndipo pandakaona mupurwa iwoyo wakangonyangarika. Then ndokubva ndachizoona friend yangu ainge arimo mumatanga, but chakandinetsa ndechekuti pamba apa vainge vaine matanga 3, but ndakamuona at the same time ari vanhu 3 ainge akabata banga. Ndikabva ndamubvunza kuti naiwe kuri kuitei, ainge aine zimugomo. Akabva ati huku idzi dzinonetsa mhani, dziri kundipedzera mari yangu. Huku idzi dziri kudya chikafu, dziri kunyanyisa kudya chikafu, hazvina profit zvinhu zvandiri kuita. Ndikabva ndamuti saka zvawaona kuti hazvina profit wafungei? Akabva ati ndafunga kudziuraya huku idzi. Kana ndadziuraya zvitori nani kutoti nyama iyi inge ichitodyiwa nevanhu vemuvillage. Ndo zvakaitika mukomana izvi. Huku idzodzo dzakamubrokesa zvimwe zvekuti akapedzisira ava kutengesa huku nemadhola. Vanhu vachitotaura kuti huku yedhola unodhura iwewe. Apa huku dzainge dzichiita $4, $5, but vanhu vachiti vakauya kana kuri kunzi akati huku dzangu ndiri kudziita $, chandikuda kuti ndechingoti huku idzi dzinge dzichipera, because panguva yacho iyoyo vainge vava kuita zvekuhodha huku dzinenge dzakawanda. Dzimwe nguva vaikwanisa kuhodha kana 400 huku panguva imwe chete, dzimwe nguva vohodha kana 6. Ava kutoti ainge achida kutanga kuhodha huku 1000. Ndikati imbwa iyi kana ndikaisiya ndikairegerera ichihodha huku dzakawanda kudaro, zvinoreva kutoti munhu uyu anokwanisa kutopfuma. Vamwe isu takatotarisa vana beti. Ndikabva ndati munhu uyu anofanira kuti ange achigadzirwa, because ipapo ainge achitondiudza zvose zvaainge achironga. Of course ndiri munhu ari bad, but muubhedhi hwangu
ndoda kutongobatsira vamwe vanhu kunze uko. Usambofa wakaudza kana ani zvake zvinhu zvaunenge uchironga. If you check your life that you live, kana ukada kutarisa kuti zvinhu zvose zvawakaronga uchiita zvekuudza vanhu zvakazobudirira here kana kuti hazvina kubudirira. Vazhinji venyu pamwe mungadai makatoendawo kana kuchando, but makangoti mangoita zvimacertificate zvenyu zvemanesi aid, mukatotanga kutozviposta pamastatus, mukatotanga kutozviposta pamafacebook, mukatotanga kutoudza shamwari dzenyu nedzimwe dzitoriko kunana island. Munhu anokwanisa kunge atori kuisland but ariko kuisland ikoko anenge atori nemweya wegodo wekutoti anenge achitoti nhingi uya haangambouye kunoko, otokuendera kana kumaprofit asina kana chaanombonzi achabenefita pazviri. Island yacho inenge isimbori yake, kana Europe yacho inenge isimbori yake, asi kutongorwadziwa kuti asi nhingi uya wandakadzidza naye right now ari kundiudza kuti ane urongwa hwekuti anoda kuuya kunoko. Akauya kunoko zvinhu zvake zvikazomufambira, munhu otokuendera kumaprofit zvisina kana benefit yazvinombofa zvakamupa. Saka muubhedhi hwangu, kunyange mukazonzi munenge mandijaja, you can judge me all that you want, but ndichitoya panapa, I'm going to try and help as many people as I can. Usafa wakaudza munhu urongwa hwako. Dai friend yangu asina kumbogara akandiudza kuti ainge awana contract kumaChina. MaChina awa vainge vakamuudza kuti ivo vanofarira nyama yenguruve, saka vainge vachida kumupa sort of like tender kaproject muvillage, ende MaChina awa vainge vaine mine. Ndakatanga kufunga kuti kumaini kwemaChina uko kunouya makorokoza akasiyana siyana, kune mashopu, kune zvinoreva kuti kana vakati varoda kumubatsira kuti atange project renguruve, munhu uyu kauye atobudawe, ende mune zvinhu zvavo zvavari kuita, they are not even involving us, but aiuya kwandiri achibvunza advice. Zvinoreva kuti kubudirira kwake inini nemurume wangu tinenge tatosara. Apa ndiri kumupfuurira ndiri kuti handei kuNamibia. Munhu ari kuramba ari kuti kuNamibia hazviita kuti ndinge ndichienda kuNamibia because project iri randava kurana rinokwanisa kuzotondipa mari yakawanda. There won't be any need yekuti ndinge ndichizobuda munyika. Ndikabva ndati munhu uyu anotofanira kutoti ange achitogadzirwa. Munhu ndakamugadzira kusvika munhu ava kutengesa huku 50 cent, huku achidzitengesa ma50 cent madola. Sezvandakaona ine vision achinditi huku idzi zvitori nani kuti ndinge ndichingopa hangu vanhu vemuvillage because dziri kungoramba dzichingondipedzera chikafu, dziri kundiburitsira mari. Huku dzose mukoma dzakapera dzichitengwa nema50 cent madola. Akasvika pakushaya mari yekupa mukomana wake wemombe waainge achipa $70 pamwedzi. Akaishaya 70 iyoyo. Mwedzi wekutanga akauya kwandiri akandikumbira $70, mwedzi wepiri akandikumbira, mwedzi wenumber 3 ipapo ainge adona zvekurevesa. Ndikabva ndati inini handikwanisi kuti ndinge ndichikupa mari because ndakazofonerwa namadzibaba vakabva vanditi usaramba uchimupa mari, nekuti pose pauri kuramba uchimupa mari zvinoreva kuti zvinhu zvake zviri kubva zvasununguka. Kana akangobata mari yako iwo mumaoko, zvinhu zvake zvobva zvatosununguka. Munyime mari, usafa ukamupa mari. Friend yangu akasvika pakufa mukoma asingatozvizivi kuti inini ndini mhandu yake. Paakafa ndakanzi ndaifanira kuti ndinge ndichimukumbira chipfeko chake, saka ndakazoti ndaenda kunomuona ndikatora imwe t-shirt yake, ndakangotaimira patakasara tiri vaviri, ndikamukumbira imwe t-shirt yake white, ndikati ndoda kumboenda kumasowe, zvimwe kuda ndinokwanisa kuzobatsirwa. Ndokubva andipa t-shirt yake white, ndikabva ndabuda nayo. Handina kana kwandakamboenda nayo. Akazoti afa, ndokubva ndachizoenda nayo kuna madzibaba. T-shirt iyi kana kuri kunzi ndikaona sekunge upenyu hunenge hwaoma, zvandakaudzwa zvandinoita mukomana ndinotora t-shirt iyoyo ndoipfeka, asi kusasuko ndinenge ndisina chandinenge ndakapfeka. Kana ndaipfeka t-shirt iyi ndinobuda panze uri usiku, pamba patinogara pane umwe muti, ndinoenda ndobva ndatanga kukumbirira pamuti ipapo ndichidanidzira zita rake. Mangwana pandinomuka mukoma ndinotomuka phone call kana kuti message kubva kuvarungu kana vamwe vanhu vandakamboshanda navo, munhu anotongondibatsira. Saka ndinoita sekunge ndinonoshandisa mweya wake mukurarama. Ndozvandakaitawo izvi, handina kuzviita ndichida, but life is not fair mukomana. Kana ukafamba uchingofungidzira kuti life is fair, unogadzirwa
nemunhu waunenge uchitovimba naye anotokugadzira zvekuti kana wega unotoshamisika kuti kana ukazozvinzwa like friend yangu dai kwanga kuri kunzi ainge ari munhu anofarira kufamba, nyaya dzake dzainge dzisingambonetsi. Dai ainge akaenda kumuprofita angadai akatoudzwa kuti munhu ari kukukanganisa ibest friend yako, unofanira kuti unge uchiita abc, but aiva munhu wekuti ainge asingafariri kufamba. I know zvinhu zvandakaita very very wrong, but life is very cruel mukomanachi. Dai ndainge ndisina kuendawo kumaprofita, dai ndisina kuzotora t-shirt yefriend yangu, vana vangu izvezvi vangadai vasiri mumaboarding schools, vana vangu vanodzidza muzvikoro zvinodhura. Motikari yandava kufamba nayo, murume wangu ane motikari yake, inini ndine motikari yangu. Mwana wedu chaiye, mwana wandakazozvara nemurume wangu, mwana uyu ane 12 years, mufunge zvenyu mukomanachi, but takabva mukumutengera motikari. So do you think kuti pano pakadaro I feel bad? Life is not fair. Kuinga wani inini zvandakabva kumurume ndichishungurudzwa, ndikanamata, ndikati asi Mwari, murume uyu munofanira kuti munge muchimurova neshamu. Akatowedzera kubudirira wani, inga wani ainge achindishungurudza, achiunza mahure, achindiburutsa pambeta, ndichiti iwe uchazviona ndikabva panapa. But ndakatoita sekunge ndini ndainge ndiri handbrake yake. Ndakati ndichitobvapo mushure mekunge andidzinga, ndikatora life yake yava kutofamba zvakanaka, haana kana kumbogara akasangana nemabad luck. Saka life is not fair, ndo zvinoitika mukurarama. Ndangouya pano kuti ndinge ndichingobatsira avo vanenge vachida kubatsirwa neni. Just listen to my advice. Kana wanga uri munhu kuti you tell everyone what you are doing, you need to stop it, because you are not going to achieve anything in life. Vamwe venyu munongochema muchingoti kwandinobva kune mweya wengozi, but kunenge kusitomborina kana mweya wengozi unenge uriko, asi muri vanhu vekuti munonyanyisa kuupdate vanhu on each and everything that you are doing. You update people. Nevamwe vanhu vekuti vanenge vasitomborina basa nema-updates ako, ende vamwe vanhu vanenge vatori nemhepo dzinenge dziri pavari dzisingatodiwo chakanaka. Kana akazonzwa umwe munhu achinzi ari kubudirira, mhepo dzedze dzinokwanisa kuzongosimudzawo mhepo dzekudzinza ari kwenyu, obva watotanga kutongotambudzika, uchitoona kutoti zvinhu zvangu zvose zvandiri kuronga hapana kana chiri kumbobudirira. Ndiyo nyaya yangu, vanojaja you can judge me as much as you want, but inini ndinongotaura zvakataurwa neBhaibheri, ane nzeve ngaanzwe. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Hanzi inini ndinongotaura zvakataurwa neBhaibheri, ane nzeve ngaanzwe. Ngatitaurei navo mucomment section vahanzvadzi vedu ava. Zvakangooma hazvo vedu we, ichokwadi here kuti kana ukapa vanhu ma-update about zvinhu zvaunenge uchida kuti unge uchizoachieve in life, zvinhu izvozvo haufi wakabudirira, nekuti hanzi zvinokusimudzira mhepo. Kana wakambosanganawo nesituation yakadaro, you can come to my inbox and you tell me your own side of the story. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera. Kune imwe episode iyo yandakaposta kutrenza nezuro masikati, saka kana kuri kunzi manga musina kuiona episode iyo, you can go and you can listen. Saka ndichange ndichizoposta kutrenza masikati kuitira kuti ndinge ndichikwanisa kuzomanija nguva kuposta pano zvekare nekutrenza. Uye zvekare kana update kana yava ready, ndichazokuudzai apa ndanga ndichiri kuedza kuti vanhu munge muchizokwanisa kuzoitawo malive, kana paupdate yacho ikabuda maitawo malive, you will be able to have your own followers. Kana zvikaita vanenge vachikwanisa kudoneterawo, vanenge vari pamalive muchidoneterwawo mastars, tichitoita monetization yedu tichitoenda takatodaro. So just watch out, pandichakuudzai kuti update yetrenza yava ready, then you can go there, hoping kuti mamwe mafeatures andiri kutaura nezvawo they will be there. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.